Tinokudokezai mabuja tauya nhau dzomanhoko dzanyasi zuva rochigumi nomwe mwedzi uno wayechiwabvu. Nyasi dare reparamende raendera mberi riri kuita kubvunza vanhu nokureketa nevanhu maererano nomutemo uda kunziwa uya unobata masangano akazvimira ega ni PVO bill pachirungu. Ipapa kuHarare nokumasvingo wafana ZANU-PF waita zviya zvavanogara oita zvokuvhiringidza kuti zvinhu zvisenze zvisvinu. KuHarare wandoti wachindotanda pachindoita maminitsi 10 basi bva watotanda kutoimba kuti ngaareke kureketa nekuti papaita munhu anga areketa kuti ndikuwirirana banawo mutemo uda kunziwayo nokuti unovhiringidzana nekodzero dzangu dziri mubumbiro romutemo. Kumasvingo zvaandoita zvibodzizvo unobva watoona kuti vanhu ava vari bechisvinu idina yawe tikaedu tirambe takaringa kuona kwazvinoperera. Kwaburika masoko kuti Sandimoyo akapfa anozuro unouya kwai anenge ari kunyimiwa kuita gamba ronyika. Haidi zvomuzanu wari bechisvinu. Rekai tigoona kuti zvichaita sei peno wachazonyara wachizomupa tichazoringa. Wari kureketa iwo kutoti Chabanguna Ncube wanokona kunge wabatana manje kuti watekaidze mubato rawo roCCC. Kureketa kuno wo pepanhau Daily News wakureketa iwo kutoti Ncube ndiye achapuwa mari ichabva kuhurumende iyayo political parties funding. Wanuna zvawo waNcube. Rekai tione kuti Sokomukhanyawo wachagoita sei kana kuti wachamupawo Chabanguka peno wachareka ticharamba takaringa. Apa kundopuwa hawo mari paribe kana chibodzi chavari kuita imomomo. Ticharamba hedu tichiona kuti zvinoenda nekupi. Monzora akamboipuwa akaitsakadache. Kuno apa rekai tione kuti iwawa wachazviitawo sei, asi tinoziva hedu ichandoenda nzira ibodzi. Kwai Chivhayo agotomirirwa kudzivirirwa zita rache naTagirei. Imi zvakareketiwa nevakuru zviya kutoti shiridzo dzinorira zvibodzizvo dzinotekaira zvibodzizvo. Unobva watoona kutoti ndozviri kuitika apa. Kwai naTagirei imimi munoda kumuvenga Chivhayo kuti aendesa mari kucheche kwache. Ko imi maendesa mari iko kuna Mwari wenyu. Kwai zviri pebasa zvokuti aiboyepi mari yacho izvozvozvo. Imi michindofarai kuti ari kuendesa kuna Mwari wache. Dena yawe pakaita kunyangariwa chaiko. Ticharamba hedu tichiringa kwazvinenge zvichienda. Iye Chivhayo nyasi kwaburika masoko kutoti ndiye akatenga yenda waenda zimba ziguruguru rakavakiwa naChihuri mazuva anga achiri ndiye mukuru wemapurisa. Ndipo unotoona kuti wakomana mubiro uri kuita varume vakamutsvinuba. Ipapa fungai kuti mukuru wemapurisa anosenzawo muhurumende iyo yaMugabe aisenza muhurumende imomo agotowaka zikumba ziguruguru agoisa zvinhu imomo zvikuru. Nyasi kwandoburika kuti kwai Wikineri ndiye haapo ipapo. Panokona kunge painochacha chopfene kana kuti wari kuda kuedza kuhwandisa kutoti zvireke kutohwa nevakuru kana kutoti zvatotoriwa kare. Zviri banoziva izvi. Rekai hedu tirambe takaringa kuti zvinopera sei. Tiri kufara nyasi kuti wanodzimira moto ana madzima moto muHarare wakona kudzimura moto paribe zvisvinu zvaitika panga pari kupfuta pakaringana nochaji ofisi nyasi tikuti zvirambe zvakadando. Dai watoita zviite kudando kazhinji. Kwai izvezvi vanhu vakusungiwa zvokusungiwa zviya noiwo matikitivha akakandiwa akaita kukuyiwa kukandiwa kumwaiwa munzvimbo dzinomira vanhu vazhinji zvo.
kwai mumwe agotosungirwa madhora 10 chaiwo akanzi ndiri kutsvaka airtime kwakuti ndakuisira mari iya mufoni achindotambidziwa mari kwakutonzi wasungiwa abe imi kaimi zvakaita kuoma chaiko. Kuno ndiye akamirirwa kuti ndaibita atoreketa kuti yewo paribe kana chashinya munhuyo rikai muburitsei rikai tigona kuti zvinopera zvakaita sei. Apawo iwo ana Muturi waisa mutemo chimbichimbiwo chimakumi mapfumba mweno nhatu wogore rino SI 93 of 2024 wari kureketa iwo kutoti ya kureketa kuno zvanaka kwai ipapa makambani anoita zvokugaya magetsi akubvumiwa kutenga zvinhu zviri kubhadhara mari dzomutero pamabhodha papa. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei, tinenge tichizondokunyepai. Tikaringa zvedu mutambo webhora iri kutambiwa zuva ramangwana ipapa Ngezi Platinum inenge iripo Notel 1, Bikita Minerals inenge iriko yakaringana noChegutu, Herentals yabenza uZANU-PF inenge irida kujanana nana Mambo Bulawayo Chiefs. Apawo Arenero Movers inenge iripo ichitamba bhora pamwedzipo nochikwata chamagaya choYadam. FC Platinum inenge iripo heno kuti ichaita seiko pairi kuringana noHwange tinenge tizokunyepai. Pokare woZPC wanobika magetsi heno kuti wakaringana nayo ana Bosorona wachagoitana sei tinenge tichikunyepai zvinenge zvakiitika. ZPC Kaliber versus Highlanders Boso. Apa kwai ipapa pamitambo yese iyoyi kuna vanhu wasere wakapuwa makadhi wasiri kutamba hwendo huno sondo rino, watatu wokungezi Platinum, woDynamos, woHerentals no Highlanders pano mbodzi unobva watoona kuti pakaita kunyangariwa. Apawo kuHwange kwai kwakadzingiwa Nation Dube nonyaya yekuramba achindojiwa kwai mujiwa waari kuita ari kuziva bai zvaari kuita rikaiti mubise kuno rikaiti tione kuti wachaisa ani pokare tinenge tichikunyepai. Toringa dziri kuitika pasi rese izvezvi muSouth Africa SIU wanoringa nokuferefeta nyaya dzokubiwa nezvikowori wari kureketayo kuti nyasi waenda munzvimbo dzinobikiwa mapepa okugara munyika yeSouth Africa, Home Affairs pachirungu, yokuPretoria, kuMusina, kuQhubeka, kuCape Town nokuDurban. Pakaita kunyangariwa komana kwai ipapa waenda kuti wanovhiringidzewa basa ikweyo rikaitione kuti wane chawachaboya chere kana kuti kundotambawo hawo nenguva. Apawo kuSouth Africa wari kunze kwenyika watotanda kuvhota ipapa zviri kunakidza. KuAmerica wavhota nyasi, kwaipo kare nzvimbo yoBritain vachavhota sondo riri kuuya zvinoenda zvakadando kusvikira panosvika sarudzo dzacho dzavhotewa. Aiwa zvova zvaita zvisvinu, tikaiti kuramba takaringa ipapo kuti zvinenge zvichimbopera zvakaita sei. Apa kambani yoTotal kwairi kufara kureketa kuno nowabiyawo wakabatana nawo pawakatsvaka kuti kuno mweya cherewo gasi kuMossel Bay kwai wakaoboya wakawanditsa. Wendo huno aiwa Sadhaki wakaita zvisvinu tinenge tikaputika nomagetsi tinenge tinoshaba kugotoita zvese zvokuota mwoto kutoisawo dzimba dzedu kuti dzive nomwoto. Kam todireko chando iye yava padhuze kubenuka. Tinotoda kuti zviite zvisvinu achiri padhuze kudari, tigare dzimba dzakanaka kudari. Patinoenda kudenga aiwa tinoenda tindori svede unenge uribe kana chinyowani chauri kuona ipapo zvinenge zvakanaka. Kunzvimbo yoBritain kwaipapa kwaisiwa mufana anonzi Cole Palmer kuti ndiye akaita useza pavafana vachiri kutamba mutambo webhora. Tikati zvisvinu dai zvaramba zvakadando. Apawo wamwe wafana wozvikoro
zvofundo yepamusoro kunyika yoitari. Kwaipapa warutopinda mugwagwa, kupfika mugwagwa yese wachiratidzira kutsigirana nonyika yoPalestine. Rekai tione kuti zvinosvika papi izvo. Iye agonzi P.Diddy uya hede aidina yawe akaoniwa pavhidhiyo arita kubanzura mudzimai wache kuita wanga asiri kukakaritsana, anga ari kuita kumugwamuna chaiko kusvinu. Wakomana kuno kana aizviita muhotera heno kuti kumba kwacheko anga aigoita sei. Wazhinji papa wadokera wakutoti #cancel Diddy. Unobva watoona kuti paita kumunyangarira. Ticharamba hedu takaringa kuti inopera sei, asi zviri kuratidza kuhadza. Ipapa mukahatikidzwa kanyasi kwai Singapore Airline yagoreketa kutoti hwendo huno wabasa wedu toda kubva tatovapa makutukutu chaiwo mari, kwai bhonasi yatiri kuwapa yakaenzana nemari yavanotambirayo mwedzi musere. Wari kuita kunota mabi edu, kunota chaiko ndiko wari kuita. Asi zvinondokoneka basi kana kambani dzo dziri kubatiwa zvisvinu, hwikuita dzedu dzekuti dzinenge dzindobihwa mari wachiita sei, wachindonyopora wachidya wachidii, hwikuita zvinoita kuti zvinhu zvitekaire. Asi rekai tigoona kuti zvinoperera papi. Ndini wenyu Mhanduwe Onawo.